Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takutora nyaya inorwadza, nyaya inosatsitsa, nyaya yemwana uyo wekuBirchenough Bridge area, uyo akashaikwa musi wa12 October, akazowanikwa afa, ari body yake yakutoora. Mhuri yeZimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Mwana ari kunzi akabva pamashops ekuBirchenough Bridge achienda kunoona accident pamwe chete nesibling yake yangaitika paBirchenough Bridge. Zvikunzi vakabva pamashops vari two vachienda kune vamwe kunoona accident yanga yaitika ikoko, mhuri yeZimbabwe. Saka zviri kunzi sibling yemwana uyu payakazodzoka akabvunza vabereki vake kuti ainge asiya kupi munin'ina wake, zviri kunzi mwana uyu akaratidza kuti aisaziva kwanga kwasara mumwe wake. Inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Mwana uyu akazowanikwa nevanhu vanogara vane misha iri padhuze nepaBirchenough Bridge, asi body yake yanga yakutoora. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Mwana ne6 years akangoshaika kwakufa, mhuri yeZimbabwe. Kutaura kwatiri kuita kuno, nyaya iyi iri mumaoko memapurisa, ari kuitwa postmortem kuti vanoti chakamuuraya. Mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya yatatakuigira muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.